Lapo Jesu Apostolic Church joins Bishop Chirwa, Madonna family, the ZZAC congregation, and the nation at large in mourning the passing on of Mbuya, Archbishop Chirwa. Akilini kuti tinoona matera kupona betu kulala mapanyika ino kwetu kunyangwe nokufa tinotsvaga zvakanaka kuna Jehova kuti kana tobva munyika ino toenda kunyika yatinoenda tifambe negwara uye tigonowana mukana. Mumwe nomumwe anzwe moyo wake kuuzarura, mumwe nomumwe anzwe kuzvidemba. Haleluya.